Kana uchidiwa nevanhu, kana uri mutungamiriri wevanhu, ndozvazvinoita izvi. Pese paunofamba vanhu vanokuteera, vanhu vachida kukuona, nechikonzero chekuti vanhu vanenge vachimira newe uye vanhu vanenge vachinzwisisa kuti uri mutungamiriri wavo. Asi kana wakafanana navaya vana mukoma vanoita zvekumanikidza vanhu, hausangani nerudo rwakadai rwavanhu. Advocate Nelson Chamisa vari kugokwe ndokunonzi kupedza masports, kuzvida kana kusazvida, akavharisa. Ndo zvinotarisirwa mutungamiriri wenyika. Tinogara tichitaura chiti mukoma kana vachiti vanodiwa ngavambofambawo muna first chete, because tikati ngavafambe kubva uko pakabhanda kusvika kuna 4th tavaomesera. Tiri kungoti ngavangofamba muna first, kumbofambawo vanemwo mabodyguard avo kana 5 to 10, kwete zvekufamba neconvoy nepfuti dzese. Munombotyei kana muchidiwa navanhu? Handei tinovhotera Chamisa munhu wese.